vasina dhora ndichisiya amwe masunflower mumba. Pamasunflower ndikatengesa $100. Baba vakauya kundihwisira mari iyoyo. Mushure mekunge vanga vane girlfriend ranga vainaro rava kuzikana nanhasi ndakuriziva ritori nenhumbu kumba. Izvezvo. Akambokutera here? Haana. Iwe unomuda here? Ini ndinomuda. Une vana vangani naye? Ndine vana 3. Rori yamakatonga meseru? Anayo kumba kwake. Romuda changamira. Enda unotora mukadzi. Mukadzi ndakamutera. Aviri. Ari kuramba. Teerera. Mudzi zvakatengesa. Madzimai. Foja makatengesa iye. Nemasunflower makatengesa. Ndizvo ngatikatarisira kuti ndobvisa pfuma ati zvaroda pfuma yawo. Saka mimi kuti mari yacho muchiri nayo here. Ndikuona kunge problem yacho inini pasawira wangu toishaika. Musa ndikuipa sawira wangu. Nokuti amai hatauri nemunhu, amai vangu rakanyarara amai vangu. Uri kupa problem yani? Sawira wangu. Wasvinzwa iwe? Totenda. Enda utora mukadzi. Uya handikwanisa enda naye mangu. Ari kuturambira mukadzi nezita rangu kuti ndikatenga fodya yekuba kubva kuno mukadzi. Kwete mambo. Handina kutenga fodya yekuba. Asanyepere mukadzi zvisirizo. Ngarambire mukadzi nyaya dzinooneka kwete yefodya mambo. Akatengesa foja, akatengesa masunflower, abva atiza pamba. Saka ari kumukadzi? Mukadzi ari kumba kwayo kwababa. Asi atezvara kana vataura nyaya yepfuma nokuzvokutengesa foja zvinoenderana here? Pamusoro mangu. Ndakaisa chichemo ndichiti pfuma shuwa ndikuziziva. Ine ndifana nge ndakatoendesa pfuma. Nokuti nandakarima ndorarama nokurima. Ini ndoita basa rekudhiraivha. Ndichienda kuHarare Mabhero, mukadzi ndipakasara achitengesa foja, atengesa masunflower. Mari baba wangu inini wakabva washaya, amai bva washaya. Alright, enda unomutora mukadzi wako wena kudare iwe. Aripo. Uya mukadzi. No problem azvo nawipa. Tinoshanda nosise kwese kwaanoda kutangira tinotanga nako. Ndo basa rangu. Kana ukada kutanga nokumuswe, ndinosvika kumusoro kwacho. No problem, usandityire pakutaura ndokubasa. Iwe simuka pa iwe. Chiedzera kana iwe pakaripa. Usaende kure fute zva. Iwe simuka ugare pabhenji. Nyaya kana ukatangira kupi kwawatanga nako ndinongodhiraona iko. Ndo basa rangu. Usandityire pakutaura ndo chaizvo. Uya mama, tamirira imi mama. Mudzi zvakatengesa. Madzimai. Foja makatengesa iye. Nemasunflower makatengesa. Ndizvo ngatikatarisira kuti ndobvisa pfuma ati zvaroda pfuma yawo. Saka mimi kuti mari yacho muchiri nayo here. Tipate zvara pfuma yawo mudari muno. Forget. Taura? Pamusoro. Inini handina kutengesa foja yekuti yaari kutaura murume wekuti tinobvisa pfuma. Nyaya yakaitika ndeyekuti isi takarima foja 2.5 hectares. Murume uyo anodhiraivha akandisiya ndiri mumunda inini. Kubva pa5 mari kusvika 17 ripi. Ndichishanda nemukomo wake. Tawirirana kuti mukomo uyu ndichamupa 500 tapedza kukohwa. Baba ava vachifamba nemota havana dhora ravaindipa vachitakura mabhero vachienda kuHarare. Mudzi. Hamuna dhora ramaindipa ndichitakura mabhero ndichienda kuHarare. Ndakasvika pakutengesa mascrap. Yari ndiyo yavari kunditi ndakaba foja. Ndatengesa mascrap. Ndaibatsirikana pakutenga sauti. Ndichitenga sipu pamba. Kuti ndiwane kubatsirikana nevanhu vandaishanda navo foja. Takaita tapedza pafoja ipapo. Takaita 30 bells, 7 mabhero. Yakainonobhadhira chikwereti. 23 mabhero ndakatenga rori. Ndini ndaivapamba ndichishanda. Chakakwanisa kuita baba vandechokuuya kunodhinda mabhero chete. Vachienda naye kuHarare. Zvokusvika pakuti tatenga mota muna June. Baba ava vakauya kumba vachishanda nemota kusvika muna August. Handina kunge ndapiwa dhora nababa ava kuti ndishandise pamba.
zvokusvika pakuti masunflower aya vari kunditi ndakaba ndakatengesa 8 masaga yekuti ndipfekedze vana vavo mushure mekunge vasina dhora ndichisiya amwe masunflower mumba. Pamasunflower ndikatengesa $100. Baba vakauya kundihwisira mari iyoyo mushure mekunge vanga vane girlfriend ranga vainaro rava kuzikana nanhasi ndakuriziva ritori nenhumbu kumba izvezvo. Saka baba imhosva yavari kuda kundiparira chete vakasvika pakundidzinga pamba nenyaya $100 vakandirwisa vachindidhonzera pamba musuwo tichiti hirosi yange nesemandi vakandirwisa uri musuwo esandi. Masunflower shuwa ndakatora ava vasipo vaenda kuHarare vakabuda vasina kundioneka. Zvokusvika pakuti vandirwisa vakasvika pakundidzipa vachipinda mumba vachinditi uya undipe mari yemasunflower. Ndichidzoka kunze vachindidhonzera mumba zvokusvika pakunditi ndakabvisika hembe yanga ndakapfeka kumusoro. Baba vachisara vakaibata vachiikandoko. Vakamhanya kundondipfekedza hembe. Ndakakuvara uroko chigumwe ichizvo chakabhenda. Uroko hukamenyuka. Asi ndakaburidza baba ndakavati handikusungisei. Ndichifungidza kuti murume wangu tichadzoreredzana zvichapera. Ndakasuduruka pamba mushure mekunge vandidzinga iri Sunday manheru. Ndakaenda nasisi wangu kumba ikoko. Sisi wangu aida kuzotigadzirisa baba vakati apa chisina nzvimbo yomunyingi naunyingi ngabe pano. Ndobva tadzokera nokuti nyaya yakaitwa kuma9 dzekuseni. Vatadzokera kumba kwa mama wangu vanogara kusisi wamama wangu. Tasvika kumba vatatidzokere kuma7. Tadzokera kumba kwa baba. Ndichisvika zvikanzana nomukadzi wenyu. Baba vakati ndati apa chisina nzvimbo yake pano. Handigoni kugara nemukadzi uyu nokuda kwokuti amai vake vakandiudza kuti ndichaita tsaona saka tsaona ndakaiita. Saka baba ndagara kudaro mumba imomo sisi wangu akandimirira vakati ndichasiya mukadzi wako pano handina kwandiri kuenda naye. Akaenda kunorara murume uyo akasvika pakunditi iwe ezvinozvita kuda inonorara ukaenda unorara kupi. Ini ndobva ndati ndiri kurara pano. Zvikanzi pana pana nzvimbo yako hapasi kurarika. Ndakaita chikumbiro kwaari ndakati ndiri kukumbirawo ndichingorara hangu mudhainingi nevana vangu. Hazvigone kuti ndibve pano kuti kunze kwandiri saizvo. Shuwa ndakaenda kunorara mudhainingi sisi wangu achisunga ndichipinda mumba. Ndarara mudhainingi. Kuseni baba vakamuka. Vaenda zvavo kumutauni kwangu vaenda. Ndasara. Ndakageza nevana. Ndakatege ndimbosuduruka nemari yanga ndinayo yanga ndatengesa ndimbotsvagira vana vangu hembe. Ndichizi baba vabwasvika ndobva ndavati baba muna achenda kuenda. Vakandibvunza vakati mukuenda kupi? Ndakati ndiri kuenda kunotengera vana hembe kuHarare. Zvikanzi zvinhu zvenyu muri kuuya unotora rini? Ndokubva ndati kana ndakuuya ndinokuudzai. Asi inini ndandine tarisiro yekuti kuda ndakasuduruka nemari ndichitengera vana vangu hembe. Zvimwe kuda murume achisara chizokunoka pamwoyo pake. Alright, mira wakadaro. Uri kugara kupi zvino? Ndiri kwa baba wangu. Akambokutera here? Haana. Iwe unomuda here? Ini ndinomuda. Une vana vangani naye? Ndine vana 3. Rori yamukatonga meseru? Anayo kumba kwake. Okay. Une mawitness here unoziva nyaya dzako dzese? Murume wandikatengesa masikirapu yangu aripo. Ari panze. Mushedze? Douglas. Dedem. Mawira nditiri kufamba? Tinokupai vanhu vedu vomudare muno. Right, gara hako pasi. Uyu ndiani wako ari kukutanga? Uyu ndisawira wako. Mukadzi anopenga here? Apenge. Apenge? Gara pakati. Ari kutadza kugara nomumwe ndiani apa pawiri wava? Kana uri munhu anochokwadi? Hai ndikuona kunge problem yacho ini pasawira wangu toishaika. Musa ndikuyi pasawira wangu. Nokuti amai havatauri nemunhu, amai vangu rakanyarara amai vangu. Uri kupa problem ani? Sawira wangu. Tezvara. Pfuma yako uno vana vanganiwe? 3. Ande kujudgment. Mombe 3. Dzoumai nedanga nemasungiro dzese badzaita ngani 5. Rusambo wakapiwa here 2000. Ndodzoka kwauri mukadzi wako unomuda? Ndinomuda Changamire. Ndotora mukadzi. Mukadzi ndakamutera.
kaviri Ndati. ari kuramba teerera kugona kutaura akuzvide kuti tisingagonawo enda nasawirawo kumba kwati zvira kutora mukadzi wasvinzwa iwe Totenda. enda kutora mukadzi uyu handikwanisi enda naye mambo handikwanisi orit akashata hazvina kuipa chienda wega wotora mukadzi ndakaenda kaviri ndati chienda wega wotora mukadzi uzodzoka mudare uchindudza kuti mukadzi aramba pamusoro imambo ndati mumbonzo zvandikutaura mukadzi uyu ndakaenda kaviri pepa tikambouya musi wa14 akaramba ndakamuteera asi ndandateera nezuro futi ndakaenda ndikudzonanzi mukadzi amene kwakutogara kwamadondo saka ini ndoteera nenzira ipi dati mundibazire nawe anzi kugara kwamadondo Anonyepa baba. Anonyepa. mukwasha wako akambosvika here pamba achida kutora mukadzi wake unomurambidza here mukwasha wako yapamba enda kutora mukadzi taura Pamusoro changamire. Inini changamire ndoita basa rekutenga mascrap efoja anenge akachokwa yakuna mai. Saka amai ava vakatumira nhume hanzvadzi yake kuti ndine mascrap ari kumba munokutenga uya munditengerewo. Ndokubva ndaenda kumba kuye ndokuona kune hanzvadzi yake uyu ndokutenga mascrap aya anga ari kumunda chikoro chibage. Asi tareni yese iri kunzi ndakatenga foji yekuba 9 bills nasaviro wangu. Ari kuturambira mukadzi nezita rangu kuti ndakatenga foji yekuba kubva kuno mukadzi. Kwete mambo. Handina kutenga foji yekuba. Asanyepere mukadzi zvisirizo. Ngarambire mukadzi nyaya dzinooneka kwete yefoji mambo. Mascrap aya ndikatopimiwa nehanzvadzi yake uyu. Masikati machena zuva rakacheka nyika mambo. Saka inini ndikudzoka mudare ona saviro wangu kuti kwakunisvibisire kuzita yake. nekodzero Tatenda mambo. nekodzero takamirira iwe pfuma tatochaja kudhara takamirira kuti ndeti musi wani rekoti 12 October tinoda kunzwa kuti waya kuzotorwa kana pasina kutangira kubva papi ipapo wazvinzwa iwe endogara kana achida achauya iwe uri right unokodzera kuirana nokusvibiswa Tatenda mambo. good next dismiss